Jesu Kristu akatuma church, akatuma vadzidzi vanova isuwo kuti go into the world and preach the gospel to every creature. Now masango akanobata pari kunzi every creature. Ndikati sei Mwari vasina kuti every human being? Why did he say every creature? Of course, interpretation, it will turn up to say to every man. But the scripture says to every creature. Ndakada kunzwisisa ini kuti why pasina kupatsanurwa zvakajeka kuti Mwari vati endai munoparidzira munhu. But ndoda mboshandisa irori rekuti creature. So God took me back in the Garden of Eden. Patakaona isusu kuti munhu apiwa authority na Mwari, akava nedominion nechikuriri pamusoro pe every creature yakanga irimo mugarden uye iri pasi pezuva. The only thing chakazoitika pamberi ndechekuti even the creature yakanga iri under Adam yakatanga kuva disobedience, ikatadza kutanga kuteererawo munhu nokuti munhu anga atadza pamberi paMwari, because man was like a god to every creature yanga iri mugarden. Now munhu nokuti aifana kuva obedient kuna Mwari akatadza kuteerera, ndobva paita chain reaction yekuti nemhuka nechi zvakatangawo kumukira Adam. Ndosaka makaonawo nyoka, shumba nezvimwewo nezvikara zvanga zvichibvenge zviri pasi paAdam zvaakutanga kuataka Adam, izvo zvanga zvingafaniri kumuataka because munhu akabva pamberi paMwari. Now the gospel pariri kuuya ndakaoneswa a greater position yekuti rinofana kuenda richinoadresa every creature kubva kumunhu kusvikawo kuzvipuka. Once a person agamuchira gospel, akukwanisa kuti even a creature will be obedient to God, pamusoro pekuti zvimhuka dzakanga dzaakuita disobey munhu dzinofanira kusvika dzite align nekuti munhu adzokera pamberi paMwari. Kana munhu asati adzokera pamberi paMwari, we still have a problem in the world nokuti every creature haisati yanzwa gospel. So how can every creature hear the gospel? Inonzwa gospel through men. Saka the first entry point yokugadzirisa matambudziko enyika nekugadzirisa chaos ingawanikwa in the animal world, ingawanikwa in the human world, kuti munhu atange agamuchira gospel. Ine picture yakuti kana zvichizonzi zvanaka zvaringana, tinodzoka kuya kwatinonzwa promise I think kuna Isaiah paitaurwa nyaya yekuti even mhuka dzichagara pamuchete nemunhu, it will lay with men pasina attack and so forth. Kureva kuti at the end of the day of the age, kuda kwaMwari ndikwekuti harmony yanga iri in the garden idzokere pakati pemunhu nezvanga zvakasikwa naMwari, uye munhu aite harmony naMwari. But today it's not that. So the word creature rakava a key point kwandiri.